Muri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media. Muineni wenyu Manass mwana wekwaChibanda. Aiwa ndofunga nawe uri kunetsa iri kudai kutendera mastreet esocial media nawe kuNAIZA BOOM. Muri kuiziva. So apa tatirega tingoshanyirawo vaMatsanga ndo vamwe vakamboshanda neNAIZA BOOM. VaMatsanga makadini? Makasimba baba. Aiwa tinofara zvino. Aiwa good. Aiwa ndizvo. Nekuda kwekuti panapa masvika kari kekutanga paChibanda Media. Vanhu vangada kuziva kuti vaMatsanga ndiani chazvo. Ndiri pano paChibanda Media ndizvo? Icho kwadi. Imedia iyi. Kumana media yese ndinonzi NS Mavasa. Matsanga iri ndiri basa iri. Alright. Saka tikade kuziva kuti mimi makatanga kubata neNAIZA BOOM rini? Ndofunga zvuma 2016. Kusvika rini? Tanga kusangana nawo. Akudosika zvokuma 18 iko. 18. Makambogara. Makagara. Nearly 18. Alright. Chii chamaka achieve mimi kushanda kwamakaita neNAIZA BOOM? Ndakaziva kuti madrama asi eurombe sezvo ndaifunga pakutanga kana kuti kungoitira munhu just kuti afare but ritori basa rakatokosha rekuti tikanyatsogonesesa kana tikaisa musoro pamwe chete senyika tokwanisa kuumbira ramangwana revana vedu yangu isusu futi vakuru tokwanisa kurarama life yakanaka. Saka zuru muroro kuti muri kutorarama nemadrama yandiri. Handina rimwe basa izvo zvinondipa mari baba kunze kwemadrama iwawo. Ndakatodaidzwa panoti uyai kumuchato kunoite MC, uyai panapa muacto muchinhingirira shop yangu kuti igotengwa. Neto YouTube tinozotupa kuAmerica iko vanokandawo $2 dhora yawo torarama. Kana kuMontero kusplash. Ndiva vamwe vacho anongoti yaiti ambassador unodringira kumahara woudza vakawanda kuti chi ndine drink ndozokupoka chi kambishana upere umwedzi. Ndinozorambe muchiendera mberi muchishanda neNAIZA BOOM. Ndakasiya nekuda kwezvikonzero. Zvikonzero ndizvo zvatutaura kuti kazhinji kacho lese ndiri kuita chigadhi. Chigadhi chikapera ndikaronga musika. Ndikutarisa futi kuti kuye something yangu uri musika wakasiyana nebasa randandichiita. So ndikaona kuti something iri kuuya but haisi kunyatsokwana. Ndinoramba ndakashinga ndichishingirira kuti iunze something. Ndikaona kuti something iri kuuya but pane painenge iri kuzouya yanyanyoita short. Ndinokwanisa kusiya ndichitsvaga kuti ndiwane something inondikwanira. Okay. Right, muri muNAIZA BOOM imomo muchibata neNAIZA BOOM. Menge muri mumwe wemashareholders kuti mimi maitowe mushandiwo. Chirungu chinondinetsa hangu. Alright. Kana muchiti mashareholder ndo madirector kana. Icho kwadi. Ndandiri mumwe wemadirector. Alright. Nyanya chaizvo. Alright. Alright. Masiya imimi kubata neNAIZA BOOM. Amuna kumboshorupodzwa here kunzi masiya basa iri muchinotangira. Nanhasi mukoma ndinogara ndichichema nenyaya iyoyo kuti dai muri yeZimbabwe nevamwe vari kunze kwenyika vakasvika panguva yekutsamwa kuti Matsanga munhu watinofarira ari kuNB aina dhafu aina jatwero ana nini vese vekuNB angori kana angomuka akaenda vakatsamwa vanhu vakawanda. Kukauya mainterview akataura akawanda achiti zveshuwa Matsanga angori kana angomuka akaenda achiti hachada basa vachitsigira NB of which NB yanga iri strategy yake yaitaura yekuti mafanzi vasavhunduke. Vangoti uyu ndiarichi ari wrong varambe vainesu kuNB kuti basa redu riende kumberi. NB akagona strategy akashandisa. Asi kumafanzi nhasi ndinoti makanditadzira ndakarwadziwawo kuti ndime vanhu vacho vaikwanisa kundiita sekundisumudza zvava zvatondiremera paye. Rangu basa chairo randaita pakutanga ndakasiya ndakuita remadhirama. Kureva kuti pandakasiya zvakatoita chii futi wese kundiomera. Handina kukutizai asi nesituation yamaona nhasi ndo yakangoitika pakutanga. Hadi pasituation yanhasi yacho. Asi makuwa zvaapachena sadrive wetractor izvo kuti kuna 4 maactors namaactresses vakasiya. Vakasiya kuNAIZA. Kufunga kwenyu mimi chingave chikonzero chii maonerenyu kana ndezvamakanzwa? Situation nechikonzero chikutaura vari kuti tikubirwa hatisi kupuwa mari ndo zvakangoya kwandiri. Handizoni ndaibirwa here kana ndaisabirwa because inini pandakabirwa chaipo pandakabata kuti apa ndikubirwa handina pandogona kupa umbowo nyangwe kupolisi. Asi kufunga kwangu kwandaifunga kuti apango nange zvisina kunyadzita sei zvakanaka. Toenda kuYouTube kwavanofunga ndokunobva tumari twakati wandei kana muchinge mashanda. Inini kuYouTube handina kubirwa
asi ndakasiya ndega andakubirwa asi ndakashanda nemunhu akangwara. So ininiwo ndofunga ndakaita kungwara kandakaonero panguva yacho pandasiya. Zvinhu zvakatoshata kusiya kwandakaita because ndakasiya mari. Mafollowing yese akasara iti Matsanga karira asashandi. Makasiya yavanoti diski rangu rakatanga kutengwa inini ndafa. Ngunziza. Vanhu vakatanga kunakirwa naMatsanga asiya basa. Chokwadi ndo chokwadi chaicho. Saka mari yakabenefita kupi? Ikoko cheko kwanda chandakaita sei chandakadya. Pandakangochengetedza career kuti haine chiri kunzwa inini. Izvi neizvi handisi kuzvifara hazvinonyatsomira mushe. Ichi ndechemunhu asi chedu because hapana patakanyorerana. Saka beta ndingozvisiya zvakadaro. Okay, ndinofuna kubvira mambo nyorana pazvinhu zvemuromo zvezvi. Kana patakarekodha chaipo kana pakadii ndo pasina. Right, ngatiti pane vanhu 4 vakabuda, ngatiti ndingotaura hangu. Pane vamwe vari kuda kana kubatawo nemiwo, munonga akwanise kuvagamuchira here? Vamwe vasiri vekuNB vamwe. VekuNB vakabuda. Ngatiti paita vamwe vanoti aiwa, ngaitise tibatanewo nemiwo. Ndagara inini ndini munhu anovhurira maoko kuZimbabwe yese kuti anoda kuekita naMatsanga, you are free. Kana tichingowirirana chete zvatatawirirana izvozvo ngatiite zvebasa. Avo vamukutaura avo manja vana vangu, vanhu vandakamboshanda navo. Anoona ndikadaidzira kuti hokoyewe amuona kuti ndandi angona toti sekewe because ari kuzviziva kuti ndikumuti hokoye pamwe ndikumutyisidzira ilanguage yedu vanozviziva. Anomuona saka vava vanhu vandakatamba navo kudhara vandotoda ndishande navo vakatoya nhasi ndotofara. But munongoziva kuti zvinhu zvinonetsa munhu ane pfungwa 5 ane 5 ane 5 kurativo vari 4 so far vane pfungwa ngani 10 20 izvozvi ndine ngani 5 ndiri 1. Saka munhu anozoitawo zvakamuita sei zvakamunakira but zvokuti tishande am open zvokutowirirana kana kutonyorerana Zimbabwe yese nevari kunze kwenyika votoona mapepa tawirirana kuti takuita zvemapepa chaizvo tawirirana izvi ndotoda. But ayo hangu handingaende kunoti ayo ivo vane pfungwa dzavo hanzi anonzwa manyoka ndi anozarura goni. Aiwa muri yeZimbabwe kutandara kwenge tichiita panapa tina vaMatsanga nditika mashoko enyu kupedzera kune vari muindustry yenyu munoda kuti kudii kuna vachangotanga vaiva nemasenior vari what's your message? Mashoko angu ndeaya vabereki tisati basa refilming nderechirombe. Basa iri harisi rechirombe. Chirombe ndechakaitwa nemadhara edu aya kwekutanga kumashure, asi basa iri rakudyisa. Taisai kuNigeria, taisai kuSouth Africa, ndonyika dzemaAfrica dzakatowanda nyika dzakatikomberedza vanhu vakurarama nezvinhu izvi. Asi zviri kungoda imimi vabereki mugono kuvhura pfungwa dzenyu kuti muregerere vana venyu vachienda vachinoita mitambo ipi iyi, uyezve nekubatsira kunyanya kana ndichiti vabereki ndimi varidzi venyika. Nyika ino ndevabereki, isusu tiri vana. Ite mwoyo wekubereka, mugadzire isusu tafunga nyaya yefilming nekuimba zvese pamwe chete ndozvisanganisa ipapo. Wozi Zimbabwe yedu haina maindastry akanyatsoti tsvikiti. Tinoda kutsvaga kuti tirarame. Saka ngatise musoro pamwe chete tivakire vana vedu ramangwana. Ndofunga Zimbabwe rinoenda mberi. Waruda kuekita madhirama, please ekita henyu madhirama. Asi kana muchigona kubatana muchiumba group 1, ndofunga ndo mabhadharira zvinoita kuona kwangu. Kana makabatana muri pamwe chete, mubatanza mawedzi, mubatanza futi macharacters akasiyana siyana, moita chinhu chenyu muri pamwe chete. But rongekai pakutanga muite inonzi paperwork yaya, macontract and something, mobva matanga maworks enyu muchienda mberi. Ndofunga ndokurudziro yangu yakanyanya kumuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Anokuonekai ndi Manass mwana waChibanda. Ndisingasiye futi ipapo data, vabereki tengai data muvhure zvinhu zvedu hamusi kuvhura nekukasira kana kunyatsovhura zvinoita kuti tiwane something. Isitonawo ma10 cents kubva mukuvhura kwamanoita sei kwaanoita kusubscribe patimu Matsanga ipapa patimu pageto apo. Ungotowo subscribe chete watondibhadhara. So pa Facebook team pageto Matsanga comedy. YouTube Matsanga comedy kana team pageto films. Pa TikTok team Matsanga comedy. Ameno pakulula. Vapese pawada nyango pa live. Ndiye Matsanga comedy aripo team pageto films Matsanga comedy ndizvo zvichai. Aiwa muri yeZimbabwe muzakanganwe nditika zvamaudzwa naMatsanga. Asi wakasasubscriber ndokusangana inenge itoripo mukomene mabhodha nerust futi etata. Aiwa tichazi ari kuzatotaura nyaya yendandi. Aritika atotaura baba.